Oyo mushandiri washe Ndoda kurahirwa nemi kuchengeta shoko renyu nokuedza kunaka aiwa Mwari ndisaite kuda kwangu asi ndizadzise kurora aiwa Mwari ndisaite kuda kwangu asi ndizadzise kurorama kana mandenzwira ngone kuti ndiitiswe basa sarudzai zvamunoda pasigara imani aiwa Mwari chitonga zvive zvenyu izvo zvakanaka zvakanaka aiwa Mwari chitonga zvive zvenyu zvakanaka zvakakwana pfungwa dzangu dzose ishe ngadzitungamirwe nemi basa rangu rive renyu ndiro rakakwana aiwa Mwari ndiro rinofadza baba iro renyu roga rakakwana aiwa Mwari ndiro rinofadza baba renyu roga rakanaka ndinozivisa kwamuri ndirivomo neombe mundiite hari yenyu ndikuteererei aiwa Mwari ndive mushandiri wenyu ipo paupenyu napakufa Mwari ndive mushandiri wenyu paupenyu napakufa na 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 inozivisa kwamuri ndirivomo neombe ona mundiite hari yenyu ndikuteererei aiwa Mwari ndive mushandiri wenyu paupenyu napakufa ndive mushandiri